Muri Zimbabwe au mazuva akapfuura makanzwa nhau dzaifamba dzichiterera dzinza aiwa vana Promise Mukwananzi nana Jameson Timber aiwa nana Biti vairwirana kuTCC nenhau yefunding vachiti aiwa tisu the authentic TCC. Muri Zimbabwe muzara nhasi azonzwa mashoko atokona Sengezo Tshabangu aiwa Sengezo Tshabangu auya akavavharira panze vese akati aiwa hapana chamuri kuziva tisu the authentic TCC. Muri Zimbabwe sabina mashoko atokona Sengezo Tshabangu aiwa ndo panokurudzira chibva subscribe like wotina on the bell icon kamochana mabdets andokupa pano paZVAITWA News Live nekuti Tshabangu anouya paexendo pakonyera achiti let me clarify on the issue of funding which a lot don't know about. We are the genuine and authentic TCC which is recognized by the Zimbabwean judiciary and we are obviously going to get the political party funding. Any same person who knows that no further arguments about that. Ndo mashoko atokona Sengezo Tshabangu achiti aiwa ndini the authentic tisu the authentic TCC isusu. Muri Zimbabwe aiwa Sengezo Tshabangu anyatsorodza kuti aiwa ari kuvharira panze vese apanga kwaanotomboenda noti kangono nyaya kangopinda Sengezo Tshabangu chete aiwa nyangwa ana Mukwananzi nana Biti nyangwa achida funding iyi vangona kana kusatomboiluma. Muri Zimbabwe chimbotuziva munoti kudii pamusoro mashoko akatokona Sengezo Tshabangu aya nokuti munongomuziva Tshabangu neunhu hwake munongomuziva Tshabangu kubva kumakotsi kubva kumaricos aiwa Tshabangu aingopenetrata. Tuzive mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi aiwa pinai mucomment section medu saka no subscribe kulike notira on the bell icon. Rambochana mabdets andokupa pano paZVAITWA News Live.